ende zvikuru nerutsigiro rwenyu. Ndine nyaya yatiri kufamba nayo mazuva ano yevanasikana vekuAdha Transau kuodzi mudunhu raMambozi munyauko. Ehe, vana Shalomu naElizabeth vana vekwaMashita ava. So ndo nyaya ndadzoka nayo nhasi mudariro. Handisi kuda kutaura zvakawanda, ndichazotaura mumashure. Ndiri kuda kungoti timbopfuurira mberi neconversation yatakazoita futi naTete. Conversation yatakazoita futi naTete mushure meiya yatakanzwa part 2. Nhasi toda kuti mumbonzwa zvimwe. Tiri kugadzirisa nyaya. Tiri kuda kuti vana vagare zvakanaka, gogo vagare zvakanaka. Handiti? Ndofunga tese tiri kuwirirana ipapo. So ndine imwe conversation, but ndisati ndakupai nyaya ndakataura naTete, regai ndikupromisei kuti pandiri kudzoka pano ndiri kudzoka ndava nagogo manje. Gogo ndakavatsvaga ndikavashaya, ndikavashaya. Handisina kugara pasi ndaivatsvaga, but izvozvi pandiri kuuya ndinenge ndaanavo. Why? Ndazovabata pafoni. Ndakambozama, ndakatambura nekuvatsvaga gogo, nokuti ndichida kuti ndinzwe kubva mumuromo mavo tichitaurirana, ndichinzwa kuti timbonzwawo saidhi ravo maringe nevana vavo nemugariro wavari kuita ipapapo, uye tinoda kuti zvinhu zvivaitire zvakanaka nhaika. So kwanhasi regai ndimbokupai conversation yandakaita naTete. Mama vevana ndakavabata futi zvakare ndichivabvunza kuti toita sei vana vosiya gogo vari vega here, kana kuti gogo vogara nevazukuru vaine mushandi, kana kuti gogo vosara nemushandi vana vouya ikoko. Mhinduro dzacho dzirimo mukati imomo. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi, tirege kupedza nguva. Handitika? Kana uri kutanga kusvika pano paUtindi TV, bayawo pakanzi subscribe sezvakaita vamwe, wobayawo ka notification bell. Musakanganwa kulaika video redu, musakanganwa kushare kuitira kuti rifambe zvichiitirewo zvakanaka nemi zvikuitirewo zvakanaka. Ini pandapedza kuisa nigirini ndichida kuenda kumba kwenyu. Ndaida kundotaura namainini. Pekutanga pandakasvika pamba paya vakandirafura vakaramba kutaura neni, but pandakazodzoka, ndakambodzokako, kudzoka here kana ndakavafonera, handichazivi zvakaitika ipapapa, vakazoratidza kuti vaakuda kutaura neni, nokuti pandakabvapo ndakasiya ndavaudza kuti mhai, hakuna chinhu chinogadziriswa nehasha. Inini hamundizivi, ini handikuzivei. Munotanga manzwa kuti zvandoda kutaura nemi zvine musoro here kana kuti hazvina musoro. Mochizoti aiwa, handikwanisi kutaura nemi nyaya because zvamuri kutaura hazvina musoro. Pamwe ndauya kuzokubatsirai. Saka mukatanga maziva kuti munhu anoita nezvei, mozoramba, zvinobatsira than kungoramba magara mangoramba hazvibatsiri. So pandakazotaura navo, ndofunga pandaikomuniketa nenhau yekuti vana vasvika here, ndida kuzoti vana vasvika here. Ndopavakazoratidza kuti vanga vakuda kuti ndichitaura navo. So ndandine rwendo rwekuda kungoti ndazongowandirwa, ndandine rwendo rwekuda kuti ndiende ikoko, ndaida kundotaura navo, then ndaida kutaura futi nemurume wavo, uye ndandoda kuona state ina gogo, kuti gogo zvakamira sei pari zvino nemamiriro akaita nyaya idzi. Ndaakutyira kuti, because nyaya dzedu apa taakutyira masaidzi maviri, saidhi ragogo, saidhi revana, nokuti zviri kuratidza kuti baba vevanasikana ava vanenge vasina hanya nekuti gogo kudzvanya kwezvinhu kana kusadzvanya kwezvinhu vanenge vasikatombokendenge. Handizivi kuti vakaitwa zvekuitwa sei, vakaita zvekubikwa here, because vanoratidza kukutsira, like vanoratidza havanyatsi kusimudza musoro. Saka ndo zvimwe zvezvendaida kudini kuti ndiende ikoko. Saka izvezvi ndiri kubva kufona,
ndichida kuvaudza kuti mangwana ndiri kusvika ikoko nekuti nhasi ndazokundikana. Saka ndiri kubva kufona foni yavo mainini inoratidza kuti vakandibloka. Unfortunately foni yandiri kuziva pamba ipapo i1 yandakapiwa navamwashita. Iyoyo ndo foni mainini vari kuti ndeyavo. Saka pandiri kuzama kuda kufona kudai ndiri kuona ndakablokwa. Saka ndazoshandisa imwe nhamba chibva yaita through ndobva ndataura navo chivati mangwana ndiri kuuyako kuti ndizotaura nemi zvikazi ndakarambidzwa. Vabva vanditi ndakarambidzwa kubuda paTV kutaura nemi. Ndakatorambidzwa ndikati nani zvikazi ndakarambidzwa nehama dzangu. Ndikati it's fine gogo. Ndikati ko vamwashita varipo ere zvikanzi havapo. Ndikati ko gogo zvikanzi ameno zvaapindura handina zvandanzwa, angotsenga ipapo. Hapana pangoratidza kupindura like ngamhute. Ndikati ndoda kutaura nagogo kana kuti navamashita. Vangoti kusvika foni yakata. Saka ndabva ndangozongoconcluda ndega kuti chiregai ndichono ndotsvaga sei gogo kuti kusvikira ndavaona ndinozwa sekuti vanenge vanomboswera kumunda here uku. Ndichachitongoita try by all means kuti ndivatsvage gogo kusvikira ndavabata. So ndomamira zvakaita but vana vanzi vavako, vana vakasvika kumba. Ndofunga vakazosvika the following day. Hatichazivi kuti vakararepi vana. So pataisa part 2 apa ndikuona kuti more than 90% yevanhu vari kuratidza kusafara nekuda kwamainini. Mainini ndabva ndavaudza ndikati imimi mai zvazvakanaka kuti kana muchinyatsoziva kuti hamuna chitema nevana ava, hamuna chipomerwa, mwaibudawo paTV mozvidhifendawo kusaidi renyu. So ndobva varambisisa. So ini zvandazotoona ipapapa 90% kubudikidza nekuti ndati 90% yevanhu vari kutaura mucomment section vari against mainini, uye vari kuti dai zvaibvira paitorwa matanho akasimba ekuti mainini nemurume wavo vabve apa, vana vosara vachichengeta gogo. But pane mumwe ataura point imwe yandatora kuti this point inogona kutibatsira, yekuti hazvikwanisiki here kuti imi tete mutsvage munhu anobhadharwa, mushandi anochengeta gogo, nokuti vana vanenge vachakaita vadiki kuti vange vachimira pazvese pakuti ndivo vari kuchengeta gogo. Ndivo vanenge vane maresponsibility ekuti gogo zvakamira sei zvadini. Since tiri kutaura kuti gogo vati vakura, ini hangu handisati ndavaona gogo, but kunzwa kwangu imi muchitaura nevamwe vese vandaitaura navo kubva pekutanga, zviri kuratidza kuti gogo vakura, vakuda munhu anenge achivachengeta, achivamonita, achivaona. Uku nerimwe divi vana vacho vari kuda futi muchengeta anovachengeta. At the same time vana vanofanira kunge vachienda kupi? Kuchikoro. So ndapika munhu iyeye, ndikatora nhingirini yake, comment yake, ndikainyora pasi kuti munhu anenge ari kuuya neidea yakanaka kuti hazvingaiti here kuti tiwane mushandi anochengeta gogo, vana voenda kuna mama vavo nokuti vachiri vadiki, voenda kuchikoro nokuti vachiri zera rekuti vadzidze vana ava. Izvezvi kutaura kunoko vana ivava vakuita sort of in fact vatodevhelopa kare kadefensive kaya kekutonga mastreet kids like kaya kekuti chauya handi munoziva kuti kana ukasangana nestreet kid mutaundi, pamwe pacho uchitoda kumubatsira unotozoona utoti tatopesana panapa nguva diki diki, nokuti agara mukati mwake ane kakuzvidhifenda nekakuzvidzivirira nekakuzvimiririra. So ndo zvave muvana izvo. So zviri very dangerous, zviri worse kana zvichiitikira kuvasikana, kuvakomana zviri nani, but mwana angori mwana. Asi ndiri kuona kuti zvakanyanya kushatisisa zvichiitikira kuvasikana, nokuti zvichadyara mhodzi yakashata mavari yekuti kana even muraramiro wavo kumberi chaiyo kwavari kuenda, vachazopedzisira vakufunga kuti pamwe tingatotengesa miviri yedu tinotobatsirika, nekuti muri kuona kuti musikana uyu kana ndisingakanganisi anofanira kunge kuma 15-16 years.
nyika yataakurarama makore ano yatoshata zvekuti kutangira kana even kuma12 years unotozwa kuti mwana akuita misikazwa 13 years. And kune vamwewo varume vanoshandiswa naSatani zvekuti vakangoona kuti mwana yeye ndiye anotoripo, gogo vakura, iye anogara nagogo, vanogona kungotora advantage. Handimazvona mozotonzwa kuti mwana uya ari kugara nagogo but amitiswa achigara nagogo ipo paya. So hazvizopi picture yakanaka. Saka vari pana mai zviri nane, zvine mutauriro plus mai vanodini, vane umwe muitiro wavo. Munongozivawo mai vanongori neumwe muitiro wavo umwe wakasiyana neumwe munhu asiri akabereka mwana wake. Vanonyatsonzwisisana zvekuti mwana anova open kuna mai vake, zvekuti mai vanoudzwa zvese. Handimazvona manje. At the same time kana vari pana mai pacho kudaro, ndaizoda kuti vasvika pana mai ipapo vana ivavo, kuri kuti tabudirira kuti tawana mushandi gogo vane munhu akugara naye, then uku mai vana vakugara namai vavo, still ndandichine basa rekuda kuzogara pasi nevana ivavo ndinyatsa kudzoreredza pfungwa dzavo nhereka nokuti ndakatocreata ushamwari navo kudhara. Saka ndinoziva kuti vanotondinzwisisa. Ndakatocreata ushamwari navo hwakatosimba zvekutoti vakandona vanofara zvisingaiti. Saka ndaizoda kuti kana vanga vaapana mama vavo, ndaizoda kutoendako kwaMuzarabani ndotogara pasi ndotaura navo ndosiya ndabvisa zvese zvakapinda mwavari, zvinotobuda kubudikidza nekugara pasi navo, kutotaura navo nekutovaonesa, nokuti izvozvi tiri kufunga kuti pamwe vana ava vachiri vana ivo pamwe vakutoziva zvimwe zvinhu zvatisingatombotarisiri. So ndo maonero andiri kuita naitete amenoti tinopafambisa sei, muri kupanzwisisawo sei zvandiri kutaura izvi? Maswera sei mukoma ya zveshuwa. Inini hangu ndamaona makomenzi evanhu vakuona chokwadi, nekuti chinoitika nechekuti panotaurwa nyaya kana isina witness inenge isina musoro, ende vanhu vanenge vasinganyatsi kugutsikana nekunzwisa kuti chokwadi here, nekuti dzimwe dzenguva dzimwe nyaya dzinobuda asi dzisina umbowo hwakazara. Asi sekuuya kwandakaita ndichimutaurira mukoma, inini handina wandinowenga, unyange wanondishaishira ndinongovada zvakadaro. Asi panyaya yakadai yambuya handinganyarari, nekuti mai wedu ndiwo vari kuparadzwa, vari kutambudzika. Nekuti mukatarisa chembere is almost 70 something years, nearly 80 years. Munhu wakura wakutodawo rudo, ende kana kufunga kwake nekuita kwake kwakwe mwana mucheche. Tinenge tichitofarawo isusu kuti tikaona kuti pamba pane wazukuru, pamba pane muroora, tichitofara kuti mai waonawo mubatsiri, asi tisingazivi kuti hausi mubatsiri basi muparadzi. Saka zveshuwa muroora wedu uyu kutaura unototaura zvaanoda, unotaura zvaanoda zvekuti dzimwe dzenguva unogona kutofona uchida kutaura nehanzvadzi yangu, zvinongonzi hapana muzotaura naye kana auya. Foni iri kushandiswa zveshuwa ndeyake, asi laini ndere hanzvadzi yangu, zvekureva kuti akatobvisirwa laini iye kunzi ndichishandisa inini. Ndo zvaanoita. Ende zveshuwa kukotsera kwehanzvadzi yangu kuripo, zvekuti isusu haidu matinombofamba haidu pachokwadi pamberi pamwe tinongozwa kuti hanzvadzi yenyu yakabikwa. Pane zvavari kuziya iwo mai wemukadzi naiye mukadzi ye, pane zvawakaita hanzvadzi yenyu. Asi nekuti hangu handina umbowo hwacho ende handina kuzviona pazvakaitika, handizivi hangu kuti chokwadi here, asi tinongozvizwa. Saka zvinozoita kuti tifunge kuti chokwadi kuti pane zvakaitika, inyaya yekuti kana iye wacho tikamuudza kuti unoona here zvaunoita mai wako, kuti mai wako havasi kurarama upenyu hwakanaka, ende imi munotenga chikafu chinonaka mai muchiwanyima. Asi zveshuwa vari mai vakakupai futi imba imugara, munoitirei kudai mai wenyu? Hanzvadzi yangu yakasungwa, inini yakambosungwa namino zvanga zvaitikawo kumaraini ikoko. Ndikabvisa mari inini yekuti abude mujeri. Ndichisvika pamba kuvhista kwandakaita, akandidzingirira pamba akanudza kuti buda pana pamba. Musi wekusvika chaiwo wakasara nechikafu chese chandakandauya nacho, wakanditenda unoroja ndisina chandatadza. Zvekuti kuti nditarise kuti hanzvadzi yangu yashaishei, muroora akatondibatsira kuti hambai wotsvaga imba yekuti urende. Ndarwadziwa nezvekuitika pamba, ndosaka dzimwe dzenguva kumba kwacho chero mukabvunza mbuya anomuta kuti ndogara ndakataura mashoko ekuti kufira musango kuri nane pane kusvika pamba. Ende kusvika kwangu pamba kuchanetsa nenyaya yekuti kubva kwavangoya mukadzi uyu handizivi kuti chii chinoitika. Mwana wangu chaiye ari ipapo pamba anogona kusataura hake nekuti munhu asingatauri, asi ndiye mushandi wepamba kuti ndiye anoita zvese, iwo aripo wakagara.
Saka handizoti tinozvidaidza kuti kudii. Inini chandiri kuda ndechekuti tisakanganisa health yambuya, nekuti ndakuona kuti chakutoitika pa igomba kucherera mbuya wakura ndo atakucherera gomba. Zvichazova futi iri ngozi ichatambudza mufamily, nekuti kana mbuya vakafa vasingafari, ngozi iyo inotambudza nesusu tisinawo chatakashaisha, nekuti ngozi kwayo haizivi kuti wakanitadzira ndiani. Saka zvinhu zvakaoma zvekuti dai tabatsirika vaenda havo kooroja. Ndo chikumbiro changu chekuti dai vanga vabuda havo pambapo vaende kooroja, vasiye mbuya pamusha wavo wachitambudzika kudaro. Isusu tiripo vana vacho, zvatinenge tawana izvozvo tinodya namai wedu. Ivo zvavawana zvavasingadi kupa mbuya vadya havo wega, hazvina kana mhosva, nekuti ndimai wedu akatirera, hatina vatinorambira nekurasira. Kuzvinzwa ndiri kuzvinzisa. Zveshuwa uyo wataura zvekuti kwanzotsvaga musikana ane point yakanaka isina kana chayakashata. Asi zvevasikana izvozvo zvese zvataurwa izvozvo mu-comment section hatina chandisina kuita. As for me hangu inini handina chandisina kuita. Ndakatoti kuna mbuya takutsvaga musikana. Musikana haapagari pamba paya. Kana hanzvadzi yangu iyoye nemukadzi wayo aripo, musikana webasa unoenda unotaura kuti panapa handichadi. Amuwadziwi vanhu vaya. Vanhu vaya amuwadziwi zvakanaka. Inini ndikutotaura from my experience, zvandakaona nezvandakaitirwa ndozviri kuitoti nditaure matauro andiri kuita. Kunze kwekunge kana kurutonzi iwo wapatama wabuda waenda kunozvirojera, pamwe ndo paanogona kugara. Asi kugara kwake futi anofanira kugara mbuya vaine peace order. Kana pasina peace order haapagari, nekuti vanotongoya futi vachitaura kuti iwo ndo wakatidzingisa pamba pedu kuti uyozotsvagwa uchengete mbuya, isusu tisisu vana vacho. Vanhu vandiri kutaura vaiva they are not even human being, vaimhuka. Mitiro wavo nekuti havafungire mumwe munhu, vanozvifungira and they are selfish. Vanhu vaya vari selfish, vane hutsinye hwekuti vanongofunga kuti as long zvaita isusu kwatiri, kuno mumwe munhu hamene ikoko zvazvaita, ndo zvavari. Saka inini chandinokuudzai ndechekuti inini ndoda kuti, because hanzvadzi yangu chaicho pandakatomboiudza kuti hanzvadzi, wona maproblems ari kukonzereseka pamba. Dai wanga wabuda zvako waenda, chero panoshotera paunoda kubatsirwa tinokubatsira tichizoti une pauri kugara, kune kuti ugare uchishukurudza mbuya. Mogara chero musemi area imomo uchizoti ndinomboenda unomutsa mbuya, kana ndikaita nzara, aiwa mama ndibikire iwo, aiwa ndoda iwo, semwana. Ende wakura iwewe, chero chikanzi wagotwi wakura chiri murwa, ubvewo ipapo uite musha wako. Akaza kuti vatete munotonga nedemo imimi, munotonga makabata demo. Saka handizivi kuti ndotaurawo ndichiti chii, nekuti handikunyeperi zvinhu izvi zvakanganisa, nekuti izvini kumba kwedu kune hanzvadzi dziriko, vana vababa vangu. Asati ndambowanzwa uchipindira nyaya idzi kubatsira. Hama dzinokuda pakanaka, kana pakashata pachida kubatsirika havakubatsiri. They are not even there. Takawanda muraini meme vanhu vokwamwashita. Kune mabrothers ariko, vana vababa vangu same biological father. But ndiri kungoona mai vangu vachishupika, varipo wakatarisa. Inini ndiri kure zvaifanira kutoitwa nana baba vari muarea kubatsiridza. But mukadzi uyoyo ndifunga vari kutorambawo kutonobatsira nenyaya yekuti vanomuziva kuti anopindura rafu. Haana munhu waanoremekedza, chero ana baba mukuru chaiyo mukoma wemurume anonengedzerwa nechigunonzi iwe. Saka vanongoti zviitirei musha menyu. Saka nyaya ikayanzadzika handizivi hangu. Handizivi. Tete pamba ndepani? Pamba ndepagogo here kana kuti ndepehanzvadzi yenyu? Muridzi wemusha ndiani? Zvakaitika ndezvekuti taigara kwachiyadzwa kungoda uko. Saka zvataigara kwachiyadzwa kungoda, mazuva kwakabatwa Diamond, vanhu vese vakabviswa vakatsvagirwa dzimba dzekugara. Saka vanhu vanga vaine vana vavo vakomana vainzi vana venyu ngavanyorese dzimba, imi vana mainyoresaiwo dzimba. Mbuya vakanyoresa imba yavo nechitupa chavo, asi mukomana anga asipo haana kuwanikwa. Mbuya vakatomuudza mukomana wakati dzoka kumba, vanhu vari kunyoresa dzimba nekuti kuno kuti akubviswa. Haana kuuya. Mbuya vakazonyoresa imba yavo ikabuda iri 1 kudaro. Then ivo ava vakazoshayiwa imba nenyaya yekuti havana kunge vakanyoresa. Saka vachizouya kubva kwavanga vari, nekuti aigara kuHarare kwaaibatira shiri nemukadzi wake mukuru ane vana vari pamba.
achizouya nemukadzi wake achiratidza mbuya akasvika, mbuya atova pamba pavo pavakabviswa vachiunzwa ipapa pakuwa chiyadzwa uku kungoda uku. Saka asvika aine imba, mbuyawo sekuti munhu akabereka akabva ati zvauriwe mwana wangu gotwe, ndingakuendesa zvauriwe mwana wangu dangwe, mukomana dangwe rekutanga, ndingakurambira hani, rega ndichikuti ugare pano nemukadzi wako. Ndokupuwa kwawakaita rumu, vakatopiwa rumu vakanzi chigarai pano, vakagara vachingobika vese nambuya kudaro kusvika mukadzi mukuru azongoramwawo nezvaiitika, rega kudaro siza yaisi yangu, nezvaiitikawo vakasara pamba. Saka asara pamba, mukadzi mudiki iyeye akasvika pakuchinja mbuya murumu yavaigara iri yavo, akavapa rumu yaairara iye azvikanzi ini mbuya munotora rumu hombe muchirara, ini ndichirara rumu diki, saka ini torai izvi. Vakasvika pakuvatorera wadhiropu yavo, vakati ndipei wadhiropu iyi ndishandise, ndise hembe dzangu. Zvakawanda zvavakaitirwa, siyo vaitaura kwandiri vachiti ndanzwai, ndichobati kombuya munobvumirei zvese zvikanzi ndingadii zvirizo zvauri kuita. Saka ndozvakaitika pamushapo vatori ipapa hapasi pavo, ndepambuya ivo havana musha, asi semwana mukomana vaingoti ndogara naye. Ndisati ndakupai zvandakazotaura namai, nekuti ndakazotaurazve namai vevana, regai ndimbobata imwe nyaya yaBrighton, mukomana weGrowth apa uya. Kune vasati vaona nyaya yacho, tsvagai vhidhiyo rakanzi riripo panapa rakanzi munhu ari kuora ari mupenyu. Hama dzangu we, tsvagai vhidhiyo rakadaro, munhu ari kuora ari mupenyu. Hama dzangu we, kuitira kuti tifambire pamwe chete nenyaya yacho, pari kudiwa help. So chekutanga, ndisati ndakupai zvandakataura namai vevanasikana ava, ndamboti ndimbotora mukana uno wekungokupai update yekuti mangwana 14 February tiri kuenda zvakare kuchipatara naBrighton, ndo paari kundobviswa kanyama paya pane chironda chiya pagrowth area, kuti zvionekwe kunzi pane cancer here kana kuti chinongoriwo chironda. Pari kundoda kutorwa kanyama kuti paitwe matest, right. Tiri kutenda zvikuru naiye Brighton ari kufara nekuti ari kuwana chikafu everyday, ari kuwana mari dzekuenda kuchipatara. Zvese zviri kubva kwamuri hama dzangu, ndimi muri kumubatsira, muri kumira naye. Mwari akukomborerei. Regedzai nditi maropafadzo haarasiki address, anoziva paakabva. Chimwe zvechandiri kutaura ndechekuti mushure mwematest hatizivi zvichataurwa. Pamwe kuchanzi kunodiwa mari dzakawanda, pamwe kuchanzi kunodiwa chichi. So tiri kungotaura kuti rubatsiro rwemari ruchiri kungodiwa, kuti kuti Brighton abatsirike. Akabatsirika hama dzangu we, Mwari anofara, tinenge tagonera Mwari. Uye panenge patapudzwa ipopo Mwari unopaziva, anoropafadza. Thank you very much. Ndangoti ndikuupdate ndikuzivisei kuti mangwana tiri kuenda naBrighton kuchipatara. Ngatifurire mberi nenyaya yedu yezuva ranhasi. Isusu seUtindi TV, basa redu zvatinoita, tikaona kuti pane nyaya sezvakaita apa, hatizorori kusvikira nyaya idzodzo dzagadzirika zvakanaka. Ndo basa redu. Ndofunga munozviziva kuti takabva nenyaya yaCardwell chiteka kure kusvikira nhasi uno zvinhu zvamira zvakanaka. Tinofamba nenyaya kusvikira yasvika kumapena. Saizvozvizvi tiri kutoona kuti nyaya yevanasikana ava haisi yekungoti toibudisa kahwani tobva tarega, no, hatidaro. Tinotoita follow up. Nekumwe kutaura kuti kumba kwenyu kana kune dzimwe nyaya dzinoda kugadziriswa, zvimwe zvacho zvinoda kubudisa paTV, zvimwe zvacho hazvidi kungogara muchingoti zvichaita makore achipera. Vamwe vanofa neBP, vamwe vanobatwa mwoyo, shuga, nekuti hamusi kusheya. Munoziva kuti social media vamwe vanoishora but inobatsira zvisingaiti. Nokuti izvozvizvi mukapinda mucomment section yenyaya yevanasikana,
unotoona kuti unototora bhuku, unototora notebook uchinyora kuti izvi zviri right, izvi zviri right, izvi zviri right, zvataurawo izvi zviri right, saka beta nditotevedzera izvi. Watobatsirika. Saka ndo advantage hombe ine social media. Zvasiyana nekuti wabuda pa ZTV, macomments acho haumaoni, but pa social media ukabuda unotozwa macomments evanhu, vanhu vachitokudza kuti so then wotobatsirika. Saka kubuda kwakatoita nyaya, ndosaka vakuru vakati mvura kuti iyerere inoda kuvhundurwa. Saka izvozvi kubuda kwakatoita nyaya iyoyi, patori nezvinhu zvagadzirika zvakawanda nezvimwe zvatiri kupfurira mberi kugadzirisa. Handitika, so ndo zvandati nditange ndakuzivisai tisati tanzwa imwe conversation zvakare yatakaita naTete. Saka kana mune dzimwe nyaya tibatei panhamba dzeUtindi TV dziri padenga idzo, tifambire nyaya dzacho, vanhu vasati vazvisungirira, vamwe vasati vafa, vamwe vasati vabatwa zvirwere. Dzimwe ndakazotaurazve namai ndichida kunzwa kuti toita sei mwana atsva dumbu, mai atsva musana, anobereka umwe ndiani apa. Taida kuziva manje kuti zvino vana zvavari kuda kuya kuna mama. Number 1, uku gogo vanoda zvemuchengeti, anoda munhu anovachengeta. Chitibatsirai mama, todini? Touyisa vana here ikoko gogo vosara vega votsvagirwa mushandi, kana kuti vana vogara ikoko here? Saka mai vakandiudza kuti ini zviri kuda mwoyo wangu chaizvo ndezvekuti dai gogo vanga vari pakasununguka vari vega, vaigara nevazukuru vavo, ini ndichipota ndichiuya kuvaona ipapo. Ndo mhinduro yamai iyo. Dai gogo vanga vari pakasununguka, vaigara nevazukuru vavo ipapo, ini ndaipota ndichidini, ndichiuya ndichivaona. Handiti muruzona. So but kana mai nini vari ipapo nemurume wavo, vana ngavauye kuno, nokuti havagarisaniba namai nini, uye baba avo havagoni kukontrola both vana nemukadzi wavo. Ndo mhinduro yamai iyo. Saka zvinoreva kuti mai guru ava, mai vevanasikana ava, vane mweya wakanaka wekuti havana bitterness. Kazhinji vanhu vanenge vakapfura nemakapfura namai guru ava vanotozopesera vava bita, zvekutosvika pakutoti handitodi kunzwa hangu kana munhu anotaura nezvevana vangu ikoko. Tine vakawanda vanodaro, vanoramba vakasungirira, vaine bitterness, vaine kuvava mukati umu. But ava vari kuratidza kuti havasi munhu chete andiri kuona mukati mwavo avakasungirira ndimai nini. Isu hatichazivi pazvakaitikira, but ndinoona sekuti mai nini kuuya kwavo kwavakaita pamusha apa, havana kuuya nenzira yakanaka. Vamwe vanomboita mabarika, but iri mhando yebarika iri inenge yakakonzera kuti vamwe vaita maronda mukati. So ndosaka muchinzwa vari kudaro. Zvino apa vangodaro, ini zvandakuchitaura mhuri yeZimbabwe ndezvekuti shirambai muine supano, tiri kuuya tozokuudzai kuti tapasisa zvipi, nekuti tiri kushanda pamwe chete nehama idzi kuti tione kuti chatinonyutsa nechatichabudisa chakati ndingwa chinobatika ndechipi. Taakurwira upenyu hwevana, taakurwira upenyu hwagogo. Regedzai ndibve ndataura chimwe chinhu kune vamwe vanhu. Social media inobatsira. Musafa makanyeperwa zvenyu kuti kuzobuda pasocial media, unenge wazvifumura, wazvinyadzisa. Hakusi kuzvinyadzisa. Chinhu chinonzi, makambonzwa shona inonzi mbudzi kuzvarira paruzhinji unzi itandirwe mbwa, neimwe shona inoti une manyoka ndiye anorara kudhoo.
neimwe shona inotizve kutsva kwendebvu varume tinodzimurana. Haugoni kubatsirika kana uri wega, hazviiti. Ende Satani ane strategy yake yekuti kana akuda kuti ufe unozvi-isolata wozvisa kwakwega. That's why vanhu vanga vakawengana zvikuru neya yainzi chiiko zviya pandemic here yaiitwa muCovid iyaya, quarantine something like that. Ameno chirungu chacho chinotinetsa. Yaiswa vanhu anenge arwara COVID oiswa kwake ega. Munhu kusikwa kwaakaitwa une kanhu kari mwaari kasingadi kuisolatwa, kanoramba kumuisa kwake ega munhu by nature. That's why uchiona kuti kuvharirwa mukicheni yemumba mwenyu chai, mukicheni imomo tikatora tobva takuvharira imomo for just 2-3 hours takatovhara. Nyangwe usina kupreswa, usina kuenda kutoilet, usina unogona kutinyepera, ndivhurirewo ndimboenda kutoilet, ndivhurirewo ndimboenda kutoilet. Why? Munhu haana kusikirwa kugara ari ega. Munhu akasikirwa kugara muvanhu achisheya nevamwe. Ndodonzo resocial media. Social media vamwe chinoita kuti vamwe varambe kubuda pasocial media. Hatirambi nekuti kune vamwewo vanoiabuse. That's why muchiona vamwe vachizoramba. Kune vamwe vanoimisuse, vanoishandisa zvisizvo iyo social media yacho. Same neBhaibheri. Kune vakauya naro kuAfrica kuzokolonize nyika, but kune vamwe vakauya kuzoparidza kuti vanhu vaponeswe. That's why muchiona kuti nyika dzacho dzakauya kuzokolonize Africa. Nhasi uno tinoenda neBhaibheri tichindoparidza vanhu vachiponeswa ikokoko. Dai vaiziva kuti izvozvo ndo zvinofanira kubva zvakuudza kuti hazvisizvo zvarakagadzirirwa Bhaibheri. Harina kugadzirirwa kukolonize nyika, but kune vakazorishandisawo izvozvo. Munoziva here kuti rinogona kushandiswa futi nenzira yekutoisa vanhu kuna Satani. Muita zvekutamba imi. So ndo zvimwe chete nesocial media iyoyi. So ndiri kuzvitaurira izvi, ndiri kuzvitaurira kune umwe ane dambudziko izvo akatogara kumba kwake, but problem yake ikauya pasocial media inobatsirika. Haasi kuzviziva, but chiri mwaari ndechekuti kubuda paTV here, kubuda pasocial media titoerengwa nyika yese. Asi kufa, asi kuzviuraya, asi kuparadza dzimba, asi kusiya vana vachiabuswa. Ndo zvamaona zvinoita. Asi kusiya marriage dzichifa. Asi kuzotobatwa BP nezvirwere zvekufunganya. Ndezvipi zviri nani? So ine ndiri kutaura kuti zvakakosha kupota ukaona kuti nyaya iyi ndaitadza ndiri ndega, sheya. Usafa uri wega, basheya. Isu tiri panapa kuti ndi TV kuzokubatsira kuzomira neve. Dzimwe dzacho tinodziita kuseri dzisikabudi paTV, dzimwe tinodzibudisa paTV. Unongotibata panhamba dzeutindi TV dziri padenga idzi. Wototifonera ipo papo kana kutisira message pa WhatsApp. Ukaona kufona isiri kuita, isa WhatsApp message, tinoiona ende tinoresponda. Isu takatosiyana nevamwe, tinotoresponda. Nyangwe ikaita 24 hours isati yarespondwa, don't worry, tichauya tichizoiona. Pamwe pacho kunonoka kurespondwa kuwanda kwebasa, but tinotoresponda chete. Saka ndiri kuzvitaura kuti muzive kuti ndakambotaura natete ava ndichivaudza kuti maitaura nawe kuti isusu tiri vanhu vanoremekedzeka, tiri vanhu vakadai vadai. Zviri right izvozvo, but chenjerai kuti mukuremekedzeka imomo maproblems. Satani haatarisi kuti unoremekedzwa. Satani haatarisi zita rako, uri mutsvuku, uri mukobvu, uri mujaindi. Satani anongori Satani. Animazona anongoisa confusion, anongoisa zvinhu zvakazvina basa kuti muri president, muri minister, muri ani. Saka pamwe pacho panoda kubudawo pachena kune vamwe. Saka ndaandichitaura kuti strategy yaSatani yekuisa munhu kwake ega
Ngatitorei mufananidzo weshumba. Shumba kana ichida kuuraya buffalo riri mune mamwe pamwe mabhuffalo i40 ikatarisa inonyatsa kuona kuti ndikapinda umu handibudi, ndinobva ndafa. Saka dzinorongana pamwe dzinenge dziri 7 dzoti 2 up 2 up 2 up, right, 6 dzamaunda dzagadzira kahari kadzo kuno. 1 yonzi chienda iyoyo, dzinototaurirana ka mi ndimusingazvizwi but dzinototaurirana. 1 yonzi iwe chienda kuseruko, wondobva neside rekuseruko unongodarika chete kuisa confusion mumabhuffalo imomo. Yodarika ngoti mamwe mabhuffalo ane bvetsa ayaya ochidzingirira. Iyo manje iri kutiza ichimbonga isiri kuda kutiza, pamwe pacho yomboita unga inoda kutiza, pamwe pacho yomboita unga isikadi kutiza. Apa iri kukwezva chete uyai kwandiri kutiza ndichienda uku. Muri kutopinzwa muchi uri kuisolatwa, uri kukamurwa, uri kubviswa mune vamwe kuti ufe. And make sure inenge yangokamuka kubvuma kukamuka kubva mune vamwe aichadzoki, rwatova rufu. Saka pfungwa yekuda kuita zvinhu zvako wega usiri kune vamwe iyoyeyo, pamwe pacho nyatsa kuona kuti zviri kubudirira here. Handitika kana zviri kubudirira, thank God, but kana zvisiri kubudirira, wazama, bata vamwe tibatsirane, uise nyaya yako pajekerere. Isati yakushatira waisa pajekerere, wonzwa zvinotaurawo vamwe mucomment section. Tinoziva kuti vamwe vanotaura negative, vamwe vakasika vakadaro, havagoni kuappreciate chinhu chakanaka, vamwe havagoni kutombobatsira umwe munhu nenzira yakanaka, vamwe izvozvi vanotongotanga kungoshaudha, variko vakadaro. But hatishaiwo vane positive mind, vanounza macomments akanaka anovaka, anoita kuti munhu abudirire. Handitika. So muri yeZimbabwe we, ndofunga ndambotaurawo saelder kuti tibatsirane. Ndinenge ndine shungu dzekuti vese vane maproblems, uyai takagadzira chivhitivhiti chino ichi kuti chibatsire nyika, kuti chibatsire vanhu. Handitika. Isusu chatisingaiti panapa chete ipolitics, asi tinodziita dzedu dzatinoita isusu dziri spiritual, and opposition yedu ndi Satan, then ruling party yedu ndi Mwari, and the ruling party yedu haisi inobviswa. Yedu haisi inodyiwa, ende edu mapato aya maviri aya haafi akaenda kuma elections. Hakuna ma-elections atichazomboita kuti uyai tivote Satan naMwari tione kuti ndiani achapinda pachigaro neazohiwa ndiani. Akada atidaro. Ndo politics dzedu idzodzo. Ukatozwa pese pande ndichitotaura ndine nditori kutotaura politics, but politics dzangu hadzisi dzatakajaira dzenyika. Dziya hatitoiti ende hatitotauri nezvadzo. Tinongozwa, tanzwa, toenda konamata kuna Mwari, toenda koudza bosi wavo, bosi wevanhu vese uyo anogadza madzimambo nekuabvisa. Iye ndiye atinongoudza kuti bosi kune nyaya dziri kuitika dzakati, bosi kune nyaya dziri kuitika dzakati. Iye bosi pese patinonamata Mwari anopindura. Ndaida kuti uzvizive kuti pese paunonamata, kana wakanyorwa mubhuku reupenyu, asi kana usina kunyorwa mubhuku reupenyu, Mwari haanzwe munyengetero womunhu asiri mubhuku reupenyu. Kana pana ane mubvunzo panhau yebhuku reupenyu unondibata tozotaurirana kuti chii chinonzi kunyorwa mubhuku reupenyu. So asi pese paunonamata kana wakanyorwa mubhuku reupenyu, Mwari anopindura. Asi kazhinji mhinduro dzaMwari dzinowanzofamba dziri nhatu: kwete, hongu, kana kuti chimbomira. Asi dzese dzine zvikonzero kana kuti mareason. Sei ati kwete, sei akurumidza kuti hongu, kana kuti sei ati chimbomira. Asi pese Mwari anopindura. Hapana Mwari paasingapinduri. So
ndaita off topic panyaya yedu handitika, but chiri chinangwa chekuti ndibatsirane neumwezve munhu akatarira nyaya iyi but aine zviri kumupisa, akagarira moto, upenyu hahusi kufamba zvakanaka, ari kushaya kuti angabatsirika nani. Tati tibate, tifonere kana kutisira message, text message kana WhatsApp panhamba dzeutindi dziri padenga idzo, tibatsirane nguva ishipo. Ndini wenyu Elder David Kanjanda. Ndisati ndabva pano, ndiri kukupromisai kuti ndoda kundoona gogo. Ndoda kundoona gogo, ndaona gogo ndozouya panapa ndichikuudzai kuti ndafamba sei. But for now, toonana pachikamu chinoteera. Bye bye. Fear not, sin not. Handitika, isusu nyaya yedu inopera kana yapera. Tinoita nyaya yedu kusvikira yapera. Takafanana, tine strategy yeMadrid yekuti bhora rinopera rapera. Nyangwe mukaita semu makatungamira zvenyu, musazofunga kuti mahwina. Panozopera 90 minutes ndo patinozoti bhora raita sei rapera. Kunyangwe zvazvo yakabva kudya timu yangu inonzi City, ndikabhoekana chaizvo kungotaurawo, asi mukatumu mune bundu rekuti ndakahiwa neMadrid, timu yangu inonzi City yakahiwa. Asi ndakafarira strategy yavo yekuti sanotungamira hako tractor iwewe, asi BMW iri kutevera. Saka nyaya yacho bhora racho rinotopera kana raita sei, kana rapera. So ndo zvatinoita isusu pano paUtindi TV. Kana mune nyaya dzamuri kufunga kuti idzi dzinonetsa, idzi dzashupa, dzashungurudza mumhuri, muupenyu, mumabasa nemakasiyana siyana, chimbotibatai panhamba dzeUtindi TV dziri padenga idzo, tione kuti hatingadzifambiri here kusvikira dzasvika kwadzinofana kusvika. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata. Otende, otende, Utindi TV yababa Kanjanda, uyai kani muone Elder Kanjanda waya waita mukurumbira neUtindi TV. Amakan komana weta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Otende, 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 otende baba, nesuo tasimuka tarirai.